maita enyu adevatariri ndiko kugona kutisarudza kuti tikurukure. Tiri kuuya nenyaya pamwe yatinokusvikirai panorwadza, nyaya yekubika mapoto. Toziva kuti ikoko kwatiri kutandadzana uku nyaya idzi dziripo. Gadzirisai, hazvina kunaka kungogarisana musina kuroorana. Dzimwe wanano dzaane vana, dzimwe wanano dzaakutambudza vanhu. Asi manzwa kuti kana muchinge muine upenyu hwekubika mapoto, hamusi mukadzi nemurume. Mukadzi waugere naye anogona kuwana mumwe murume kunze, murume waugere naye anogona kuwana mumwe mukadzi kunze, nekuti hapana chakakusungai. Mbuya pesai zvenyu. Tati isusu nzira dzakasiyana-siyana dzekuroora, nekuti munhu angati ndashaya mari. Kune kunonzi kutema ugariri. Kutema ugariri kunogara muchamatezvara imomo uchishanda. Kana uchinge wazosvika pekuti vagutsikana nekushanda kwako, unopiwa mudzimai watoroora. Saka mapoto hachisi chinhu chinenge chakanaka, chinhu chinototambudza. Kana dai ivo vana ivavo vamunozvara ivavo, mberi uko vanototambura vana ivavo kuti mai venyu vanga vasina kuroorwa. Mashoko makukutu echokwadi. Ndombouya pane muroora wechidiki. Nyaya yemapoto munoiona sei? Chatiri kuona kana kuti zvatinonzwa chizhinji vanoti varume vashoma, vakadzi vazhinji vanongofamba chiti varume vashoma. Saka ndingadi chero ndichitongochengetwawo zvangu, achitonditirawo zvakadai nezvakadai, zviri nani kozi varume vacho vashoma. Saka aya mapoto anenge akuita sekunobatira kuti ndamuwana wangu John ndakutonogara zvangu nekuti vashoma. Chokwadi chisina kugombedzerwa naye. Chinonzwa nekufamba kwenguva. Asi kana wagara ipapo, isusu hatikurudzire pfungwa iyoyo yekuti ndakunochengetwa, nokuti isi tinoti chinochengetwa chete ihuku. Munhu anopiya-piya naye anobatsira. Asi pfungwa dzevanhu vatema vazhinji, madzimai, vanosvika vachiti vari kuchengetwa. Munenge muchichengetana, mai vanowacha, vanobika, vanoita zvino, vanoita baba vachiunzawo izvi neizvi. Saka tiri kuona kunge mabasa acho muri kuita ekubatsirana, asi kufunga kunosiyana. Vatezvara vangu, taurai. Hongu, mwanasikana angati varume vashoma, zvino kana ndikangowanawo ari kundida panguva ino. Asi chokwadi chiripo ndechekuti anozoremerwa zvakare ndibaba wakabereka mwana iyeye, nokuti kuchaitwa vana uku. Vaitwa vana, uya anzi varume vashoma ane mhuri yake. Zvino akanga akuremerwa manje, kwaakaendesa pfuma uku ndokwaanenge achinyara kuti zvinotogonzi iva mudzviti chaivo vari mutourism industry umu vari kutadza kuchengeta vana vavo. Kuya uku kumapoto kutoziva kudaro kodzokera kwasekuru. Saka ipapo ndo panozonorema mapoto acho ipapo. Mashoko akanaka arutaurwa nasekuru. Nekuti kunyange ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti vana mbuya varemerwa, vana sekuru varemerwa, vana vedu vari kungonoita vana vachidzosa kumba. Nekuti muri kunzwa vari kuti kana ukanga uchita mapoto, vamwe vacho vapoto nevarume vevanhu kana nevakadzi vevanhu vanozoita sarudzo yekuti uku ndakapa mwoyo, uku tiri kutamba. Baba Mbodza. Kugara mapoto upenyu hunoshoreka, upenyu hunonyadzisa, upenyu husingayemuriki. Vazhinji vari kutora mapoto like michero yokuti vari kutora michero vachiifimbika kuti vazodyire vagumba. Mengo yekupfimbika hainake kana yagumba nekuti inenge nezvitambo-tambo, pamwe pacho inenge yakaivhisa, pamwe yakaurira. Ndo zvakafanana nekuchaya mapoto. Asi ukaonawo mengo ikaibva iri mumuti wemaizamba, inonaka, inodyika nebanga, inosika munyu, zvakanaka. Ukaona iwewe wakatontarisa uri kumba iwe, ukaona usina kuendesa kana ndurumwa zvayo kuwabereka uku, ziva kuti ugara upenyu hunoshoreka. Musapopotedzane maya kuti ona upenyu hwedu wanzi unoshoreka. Aiwa, ndikutaura kuti mabvisa kana ndurumwa kuwabereka munopedzisira makuda na kusvika vave vana vamunoita mumwe munoona chitongo vakarerwa naMwari muchikoro vachipasa, nekuti wakaendesa chimwe zvinhu kaona kudya zvapfupi nekureba, unongotora mwana unotanga kugara naye una kuendesa chinhu kudyara mapoto, mwana iye akarwara chepamusoro akaita gwirigwiti, vabereki vachitsanya kuti iwe mwana ave noupenyu hwakanaka, vamwe vachiendesa nekuzvikoro, iwe nguya wotora
woti kana makumba ikoko kunoita chino chipenyu toponoona vana vachingonzi chepamusoro vamwe vana vanongonzi aita zvese zvakawanda-wanda maisamba masaipi kuti mashoko kutova maisamba mabambodza kunzika mapoto anoita seganga ibve kudya chinhu chisina chekumanikidzira kuti chazoibva here inoita sepfimbi yegudo isinganyatsozoibva isingazodi. Tinoziva kuti panorwiwa panoitika domestic violence yakawanda sereki muongoro netsvakiridzo munyaya dzemapoto chii chinokonzera izvozvo? Ndanga ndichitsva kuti ndisvike panyaya iyoyo nekuti mukushanda kwatinoita nevanhurume nevanakomana chero nemamwe masangano ese anoshanda nemadzimai vanoita zveutano, inyaya yekuti kana tichitaura nyaya yemapoto tinotarisa apa, asi kune zviri uko zvatinofanira kuti tione. Tikatarisa nyaya inonzi nechirungu domestic violence kana kuti mhirizhonga iri kukonzerwa zvakanyanya nemapoto. Paya tamboti iwanano inenge isiri wanano, kugarisana kusingatarisirwi kurebesa, handiti? Asi tinosvika manje nguva yekuti unenge wakunzi aiwa agarisa kauyu akuda kuenda, uyu achiri kunakirwa nezvepi nezveipapo. Saka mukuda kusundana kubuda munokonzera mhirizhonga. Chimwe chezvinhu zvinobuda imomo zvirwere. Mukaona munhu wese anoda kuchaya mapoto sezvazvambotaurwa kuti munhu anoda zvechimbi kureva kuti nezvaakukurudzirwa zvemazuvano zvekuti endai munoongororwa hazviitwe pakadaro. Asi chionai panogara munhu wese semurume nemukadzi vari muimba imwe chete, hapana pamunozomboti nezuva rekutanga ngatidzivirirei. Maona kuti paane imwe nyaya yekuparadzirwa kwezvirwere. Touya kuvana vanozvarwa imomo, havatariswi neziso kana kuti nemaziso akakwana, havawani zvakakwana, because kana uyu murume uyu ari kuchengeta ava amai ava aine imwe mhuri, kureva kuti zvinhu zvishoma-shoma zviri kuda kukamurwa kuti zvichengete mhuri chaiyo neisiri mhuri chaiyo, handiti? Saka vana vanokura futi mukudini? Mukushungurudzwa. Ndosaka tichizoona vana vanomhanya-mhanya nemigwagwa, vachigara mumigwagwa mutaundi. Taakuda kutsvaga kuti vanhu vakaita sana mai Chisamba kana kuti vana mufundisi vachengete vana ivavo vavape chikafu panguva dzelanji, asi baba vakasika mbeu iyoyo varipo, mai vakazvara mwana yeye varipo, vakasarudza kumurasa. Saka mukushanda kwatinoita tinoona kuti mhirizhonga inowedzera nekuda kwekuchaya mapoto, zvirwere zvinoparadzirwa nekuda kwekuchaya mapoto, vana vanoshungurudzwa nekuda kwekuchaya mapoto. Uyezve hatiwani budiriro munyika because inyaya yekuti zvatinowana zviri kutambiswa zvisi kuenda chaipo pazvinofanira kuti nyika isvike pakubudirira. Inyaya yekuti tiritaura neshona muchirungu zvinonyatsobuda zvakanaka, asi budiriro yenyika haiwanikwi kana vanhu tichingoita zvedambe nguva dzose. Mashoko makukutu ari kutaurwa naini zvinotorwadza moyo zvinobuda mumapoto. Imimi munenge maenda kunotamba, asi aya ndiwo ataurwa kunzi mahumbwa aya ndeyechikuru, anoburitsa ana nhanhakaya, anoburitsa ana boidhokaya, anoburitsa zvakawanda. Kuiwamboitwa seiko munhu wemapoto? Hanzi murume wacho haasati ambobvisa kana tsvakirai kuno, kouri kuitei? Ibvaka. Kweiwoiwo utaura kuti mukadzi wangu ane vamwe vanomufonera vanodini, kwausi murume wakeka, rega atambanukeka zvake. Ndouya kwamuri pastor. Ndichida kuwedzera isusu sevakuru vesangano tinotarisa zvakanyanyisa tingati pamweya zvinoitika pamunhu. Murume nemukadzi vachisangana, nokuti ndo zvinoitika kumapoto, hanzi mahumbwe evakuru. Panoita kusangana ndingati kudi kuvhengana zvandiri ini nezviri murume wangu. Saka zviri murume wangu zvinopinda mandiri zvichitopinda muropa rangu kusvika kuva ini, zviri mandiri zvichipinda murume wangu. Saka kana ukachaya mapoto nhasi natatenda, wabvapo zvaramba natatenda, tatenda wava mauri. Wachaya mapoto panotera naFiripi, Firipi wabva pana Firipi, Firipi wava mauri. Wabvapo enda nochaya mapoto nababa ningi, baba ningi vava mauri. Saka zvinoitika ndezvekuti pane pamwe panonzi multiple personalities, vanhu vakawanda mumunhu mumwe chete. Panozobuda vana vanobudaka, zvizhinji mava madzinganidzo, isi tinozvitaura pachitendero, zvatinozouya vanhu vautoda kuuya kuzodzikinurwa yavanoti deliverance. Zvinenge zviri zvokuti pakavhenganiswa mavhenganiswa, saka zvinogona sezvinoonekaka muziso renyama sepasina chiri kuitika, asi mumweya pane chikuru chiri kudini chiri kuitika.
mashoko makuku tautaurwa napasta. Ukangoona munhu achida urongwa hwekuti ngatigarisane, itongoziva zvenyu kuti hapana zvechokwadi. Munhu ari pachokwadi haagare newe kana kuti iwewe haugare naye pasina chamaita chiri pachirango. Ngatisangane muchikamu chinoteera.